Uya na Dr. Hove Simukai Chiremba awo Dr. vari pano vati baba ndiri kukupai 1000 yekuti basa ritange. Zvina hameno zvataita Chiremba inanga ndataura kare kuti ndiri kukusiyirai 1000 yesimende saka takuwasiyira 2000 yesimende kuti basa ritange. Mabhiridha nomusi wemande vatange kuisa mafooting, vatange kuvaka nezvidhina zviripo. Vandiudza kuti marori aripo nematrakta achatuta zvese, saka hapana chichamisa, basa ngarichifamba. Anenge asundwa anokurumbidza kuti wona isu hatimanikidzire, tinomirira vanomutswa naMwari. Haleluya. Ndinoda kutenda zvikuru kuna nababa vangu vauya pano, baba Manyika pamwe chete nababa Shumbambiri. Kana baba vataura vanenge vachifanirwa kunge vapedza zvose pasina zvimwe zvinotaurwa zvakare. Baba, ndakurudzirwa zvikuru nemashoko amataura ndechipostori chedu chakare. Neniwo ndiri kuda kungoverenga mavhesi maviri ekudzosera kereke kuchinamato chamakatisiyira kuti tirambe tichifamba. Ndiri kuverenga kuna vakorinde vekutanga chapter 10 kubva verse 1. Inoti iyo, nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore, uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa, vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iro rakanga riri Kristu. Mwari varopafadze nokomborera kuverengwa kweshoko ravo. Amen. Ndinokutendai Mwari, handina kuramba kutumwa, ndabvuma, ndamira pano. Ewo baba wangu, ndipei zvakafanira nezvakakodzera, ndipei kududzira kunganzwika. Zodzai nzeve nemwoyo yevana venyu pandakutaura shoko renyu, riwire pavhu rakanaka, ribereke zvibereko zvinoisa kuupenyu. Amen. Nditarisei kwenguva diki diki. Ndiri kutaura kudzosera chipostori. Jesu vachibva pano panyika vakudzokera kudenga, vakatisiyira kereke yomweya yaifamba mumweya, yaifamba mumashura. Ukaverenga Mabasa 10:38 inoti, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and the power, who went all about healing all that were oppressed with the devil. Mwari uyu akafamba achiporesa vose vairwara. Ndokereke yatakasiyirwa naJesu. Vanapita vachiparidza, vanoenda kutemberi, vanoona chirema, vanoti ndarama nesirivha hatina, asi chatinacho tinokupa. Nezita raJesu simuka ufambe. Hama dzangu, chechi yatakasiyirwa naJesu haisi yekutamba nayo. Akafamba nechechi, mwanakomana waMwari. Vana Filipi, madhikoni ekutanga, achienda kuSamaria kunoparidza, vakaparidza kusvikira n'anga dzatendeuka. Haiwe mani, dzakatendeuka, vakapisa magwaro, vakaita zvose. Iyi ndo chechi yatakatendeukira iyi. Iyi ndo chechi yatinoziya iyi. naPaurosiwo zvakare pano pandaverenga anoti, handidi kuti murege kushaya kuziva. I don't want you to be ignorant. Kuti madzibaba edu, iwe unoziva Mwari uyu kana akutaura, haataure achisiya Red Sea.
unonzwa Mwari achiti rangarirai, ndini Jehovha akakuburitsai muIjipita, akakuyambutsai. Come on man, iwe sei Mwari achitaura Red Sea? Kwese kwaakaenda nyange ukaverenga Bhaibheri papi, unonzwa achikudzoserai kuti ndini Mwari uye akakuyambutsai nepasingayambukike. Hapana ari kundinzwa here panapa? Now Paulos ari kuti handidi kuti murege kushaya kuziva pamusoro pokuti madzibaba enyu akutaurawo saMwari Paulos kuti naivo vakayambukawo nepagungwa, vakafamba nepakaoma. Shamwari, Mwari uyu ari kutidzosera, anoti tikafamba otirangaridza kuti rangarira. Oh my God, hallelujah. Rangarira. Indikapinda muchechi umu ndikashaya kuona simba roMweya Mutsvene, ndinobuda ndichitiza kunge ndiri kutiza shumba, nokuti hatidi zvinhu zvemanga-manga panapa. Handichavaraidzwa nejamu nokuti uchi chaiwo ndinouziva. Haikona kuda kundiigira jamu uchiti uchi. Aiwa uchi ndinouziva inini. Aiwa uchi ndinouziva mani. Regai kungoti unzira zvimwe zvinhu zvisina nebasa rose. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa? Kereke yedu ino ikereke yoMweya Mutsvene, inotungamirwa noMweya Mutsvene, kwete nevanhu. Zvevanhu ndezvatiri kuramba kapanapa. No, Paulos anoti hai, handidi kuti mushaye kuziva kuti vese vakafamba nenzira iyi, vakapinda nomuRed Sea, vakanonwa mvura padombo. Dombo racho rakarohwa naMozisi kuti rikaburitsa mvura. Zvino Paulos ari kuti harisi dombo iroriye, ndiKristu. Vakanwa mvura pana Kristu. Pavainwa mvura padombo vaifunga kuti imvura chete, kambe ndiKristu ari kuvapa mvura. Saka muupenyu hwako ukaona waomerwa, ukaona wasvika pakaoma, rangarira Red Sea. Amen. Kana ndiri kutaura zvinonzika panapa. Unombonzwa here Mwari uyu asvika akutaura naJoshua, anoti unomboziva here ndiri Mwari wemadzibaba ako, ndini ndakakubvisa Ijipita mukayambuka. Arege kutaura nyaya yepagungwa dzvuka. Imi munopota muchikanganwa, asi Mwari haadi kuti mukanganwe. Nokuti ukaverenga Deuteronomy 8 verse 2 inoti musakanganwe zvandakakuitirai, zvandakakuratidzai, minana yose yandakaratidza. Nokuti Mwari uyu akazoti vakuda kupinda muKenani, anoti vose vakaona minana yangu, vose vakaona zvandakaita, asi vari kuramba vachikanganwa, vachitadza, havachapinda munyika yeKenani. Avampinde. Rizini ndeyekukanganwa zvinoitwa naMwari. Kunzidzoreredzai chechi panzvimbo kuti hei musakanganwe zvinoitwa naMwari. Ndati tiri kuda kuvakapo, mari haibve muhomwe medu. Mwari uyu ndiye muridzi wendarama nesirivha. Kutenda kwandaita ndatozurura denga kuti chidururai mari yacho, ende Mwari wacho ari kuzoidurura zvokuti tinovaka tikapedza chikoro icho. Aiwa, Mwari iyeyuyu kungomutaurira chete kuti tatanga, hatimbopedza makore icho chinenge chapera, nokuti ndarama nesirivha ndezva. Takubva mukunamata kusina mabasa, takuda kuvhura zvipatara, takuda kuvhura zvikoro, tiri kuda kuvaka university chaiyo yeAFM, university chaiyo. Come on, mudhara wedu asati aenda uyu anosiya
fanirwa kusiya zarura zvese izvozvi. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here pano? Anofanirwa kusiya mvura. Hatisi type yevanhu vanonakidzwa nemazita ezvigaro. Tinoda kunakidzwa nemabasa dzani zvigaro. Shamwari yangu iri pano. Zvokunzova siya president hazviendese kudenga. Isu tiri kuda kuita basa racho. Izvo zvimwe ngazvitevere isu tichidii zvedu. Tichiita basa. Ndora takavinga panapa. Vanorwara vanopora. Vakasungwa vanosunungurwa. Vakatsikirirwa vanoregedzwa. Jesu anopinda muNazareta achibva kunoedzwa. Anopinda muNazareta kupinda musinagogo. Vanomukandira bhuku kuti iwe tell us your mission. Wakavingei, chii chinangwa chako. Iye anovhura panoti mweya washe uri pamusoro pangu. Haana kuti ndakabva kudenga, akatanga kutaura zvemwe. Haana kutaura kuti ndakagadzwa ndakadii. Anoti mweya washe uri pamusoro pangu. Chimbobvunza uyo ari kuzviti mupostori mubvunze kuti wakagamuchira mweya here? Unotaura nendimi here wewe? Muchechi tapindirwa mazuva ano. Tapindirwa muchechi. Anoti mweya washe uri pamusoro pangu. Wakandizodza kuparidzira varombo ivhangeri. Wakandituma kusunungura vakasungwa. Ndiregedze vakatsikirirwa namapofu kuti aonezve. Nokuzivisa gore rengoni dzashe. Ndochipostori chandoziva. Ndochandakaona chichishumirwa nemadhara angu aya. Dhara shumba. Vakuona wachembera mani. Hallelujah. Hallelujah. Vaiti vakabvisa bhachi ravo ichi vaona kuti vanhu vawandisa apa. Handingavaturike maoko. Vaingobvisa bhachi kudai. Mese maiti rakata pasi. Motaura nendimi zvake shumba opfeka bhachi rake akuenda kumba. Oh, hallelujah. Ndochipostori chatinoziva. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa. Hama dzangu ndiri kutaura kuno kuCentenary. Ndakauya panapa if not 1986. Ndo pandakatanga kuya kuno kuCentenary. Ndatumwa naWakupara kuzosuma mufundisi anonzi Mutumba. Pandakauya kuzosuma Mutumba panapa. Mandizha, vaMandizha wokushaya ndo vaiva headmaster panapa. Vachitungamira pachikoro pano vari headmaster. Ndichiuya kuzosiya Mutumba. Ndikazoyambuka ndichienda kwaMuzarabano takarova 5 crusades. Na Chweshe Emmanuel Makandiwa kachiri kakomana kakadai so. Tichirara pamba pawo kuseri kogomo kukumavhuradona. Tichiparidza pakaporeswa vanhu. Vaiuya vari muwiribhara. Vamwe vakatakurwa nezvikochikari. Vachidzoka vachifamba netsoka vapora. Vaporeswa. Vachidzokera kumba. Takatendereka nenyika ino yese tichiparidza vhangeri. Tichiona ruoko rwaMwari. Kuzoya munhu akatendeuka nezuro achiti no, achitaura zvisingazikanwi. Takati iwe chimbotisiyai takadaro. Haleluya. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here panapa? Hatina chimwe chatakarambira iwa isi toda kutungamirwa nomweya. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa? Kuzobvuma kwandakaita kuti ndive mutungamiri, kuzobvuma kwandakaita. Nanga ndiri mugomo ndichinamata kwangu ndega. Ndakati ndikaenda uko kunozara vanhu regai nditsvage kwakawanda. Ndiri kunamata ipapo ndatumirwa vanhu vasvika zvakanzi baba chiyangu. Taratidzwa musati mauya kuti muri kuuya mugomo muno. Uyai kuno kunosvika kunoona vanhu vakaungana. Zvakanzi takugadza nhasi kuti udzosere chechi panzvimbo. 2014. 24. Handisati ndatova deputy, aiva deputy president ndimi murefu.
ini ndengowo munhu zvake nditakugadza ndakati vanhu vari kuda kunondirovesa nevanhu ava vakazvinzwa kuti ndezvamuri kutaura mugomo muno. Ndakadzoka ndakanyarara handina wandakaudza kana kamwe chete. 2017 ndadzoka ndiri kunamata ndiri mugomo imomo, mweya mutsvene waburuka wanditaurira. Ndobva wakati ndakugadza nhasi, ndichakurwira pamberi pemadzimambo, pamberi pevafundisi, havangakukunde. Ndikati ndapara mhosva yei 2017 izvi hazvisati zvatanga. Pazvikazotanga musi uno ndobva ndikati nyaya iye yaitaurwa iye panari kubata zvandiri kutaura. Ndosaka ndisina hanya nemunhu nokuti zvandiri haasi munhu, zvakatanga kutaurwa naMwari kare, saka handisi kuzviramba. Please ndapota church, ngatirege kuita chinamato chepamuromo, misikanzwa zvivi chihure muchechi. Ngatiparare nezita raJesu. Mweya wetsvina, siyana ine zvakawanda, mutsvake Mwari, hakuna asingaporeswi. Ndiri kuzviziva 1967 taienda nemumwe muvhangeri ainzi Chikwerengwe namuvhangeri Pauro Saga. Amai Chidavaenzi varwara vachitonzi vashaya, amai Julius Chidavaenzi mukoma waaruka Chidavaenzi. Tichiendako kunonamata navo. Apaurosi vanomisa mota vanopinda mugomo kunonamata naChikwerengwe. Zvinonzi zvanzi naMwari ari kunomuka. Madhara opinda tiri kuenda kunoti kwede mumba kunopfugama madhara achinamata amai vaivamuka. Handisi kureva vafundisi, ndiri kureva madhara vavhangeri, kwete vemazuva ano ava vanorwira zvigaro vasingarwire mweya mutsvene. Handisi kureva iwe zuri. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti baba wako vaida zvemweya mutsvene. Ndakashanda navo vari pamukodzonga. Ndakashanda navo baba wake uyu akambova ispirita wedu kuzengezi kukukuku. Uyu zuri ari baba ndiri paGreenwood. Hapana zvamunonditaurisa. Hallelujah. Aiwa kavana baba we, zvatiri kutaura pano chipostori chakare tinochiziva. Vana baba wako vaiti musati mapinda reururai. Hakuna ipagara pabhenji asina kureurura. Asi nhasi makugara musina kureurura. Ndozviri kunzidzokerei kuchechi yemadzibaba. Pana ari kubata zvandiri kutaura here pana. Shamwari, ngatisumukei timire netsoka dzedu. Ndati 10 minutes. Alaraboshe. Hanzi naPaurosi handidi kuti murege kuziva kuti madzibaba ejo. Shamwari, Paurosi ati I don't want you to be ignorant. naMwari aitaura achiti handidi kuti mushaye kuziva. Kungonamata kokuenda kuchechi kokutsvaga nokuviga, kunamata kusina maturo. Tsvaga nyasha dzaMwari, zatswa nomweya mutsvene waMwari. Ipo pano muri kutoona tiri kuno, so tigere kuno. Zuva radoka tiri kuno, vamwe vamhanya na businessman uyo yamhanya futi. Andarangana naye kuti azosupply cement ari uvi. Kutoya ngambonovhara. Ongambonovhara business. Haana kunzwa vhangeri akudzoka manje. Hallelujah. Pana ari kubata here zvandiri kutaura. Pana ari kubata here zvandiri kutaura. Ndataura usipo kuti nomusi weMonday building itange kauko. Wazvinzwa? Simende yese uprovide uko. Wazvinzwa? Wazvinzwa here? Dai rakasomupostori chaiye uneti ameni. Ameni, nazvinzwa mbudisi. Handidi kunzwa kuti wavanyima simende. Aiwa simende vabewana. Ndatenda. Handima ndinzwa zvandiri kutaura panapa. Now, tiri kupfuurira pamberi, tiri kusiyira imwe mari izvozvi so. Hatisi kumboita zvokutamba. Ndiri kukumbira kuti mumwe nemumwe asimudze maoko ake.
kana pana auya pana achirwara akudzoka asunungurwa. Kana pane murwere iye zvino, ndinorayira chirwere chako nezita raJesu kuti ngachibude chiende. Hakuna chirwere chisina nzeve chiri kundinzwa, iwe chirwere nezita raJesu. Iwe chirwere nezita raJesu. Ngatichiregera muviri uyo, buda uyende. Zvirwere zvomudumbu zvomusana, arthritis, high blood pressure, sugar, diabetes, iye zvino nezita raJesu. Asthma, migraine headaches, iye zvino nezita raJesu. Kunani nani ari kundinzwa, ndinotaura utano hwakanaka, ndinotaura kurapwa nokuporeswa, ndinotaura kusunungurwa iye zvino. Muzita raJesu, muzita raJesu. Pane munhu ari kutosunungurwa right now, right now, right now. Ngachinzwa musana, tsoka uye kunouya kuno kufront. Famba uye ngachinzwa musana, kurumbidza tinzwe. Right. Mirai ipo papa. Right, ndikuda kuti ukotame unzwe kuti musana wako uchiripo here. Right, twasanukai zvakare. Bendai foot. Twasanukai foot. Bendai foot. Twasanukai foot. Seinda kupendesai katatu. Kokutanga muzita raBaba, kechipiri romwanakomana, kechitatu romweya mutsvene. Muchiri kunzwa here kurwadza? Find out the pain. Kanjani? Hapasina. Mama nakupenda mimi. Ndapora pamanjina machira president. Ndapora, ndataura kudai. Shamwari chetsika. Rekekuja mchitachi yangu vaporesa vanhu. Mambo ndona nchibata munhu. Ndijesu ari kuporesa. Pana ari kubata zvandiri kutaura here. Aita sei. Is stroke. Yakarova kuleft kana kuti kurait. Kurait nespeech yakaita. Nespeech asi kutaura. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Ndinorayira tsinga, marunda, mapfupa neropa zvipakuke zvitore nzvimbo yazvo. Iye zvino nezita raJesu. Iye zvino nezita raJesu. Mapfupa, tsinga, marunda neropa ngazvipakuke zvitore nzvimbo yazvo. Nhasi nezita raJesu ngasunungurwe. Mwari Baba, mwana muduku, mwana muduku nganzwirwe nyasha muzita raJesu. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. Bata maoko angu. Right. No, bata mana. Right. Sumuka anzoti. Sumuka. Right, yes. Uya kuno kwandiri usina kakubata, famba. Right, uri kutotanga healing izvozvo. Uya kuno kwandiri. Uya kuno kwandiri. Famba nezita raJesu. Yes. Baba nezita raJesu nasi. Maoko aya ngakasire upenyu. Dividi ngarigamuchire utano. Dividi ngarigamuchire kupona. Nezita raJesu nasi. Nyasha. Ngatimurukire kwaari. Muzita raJesu. Yes, raboso mtamaoko. Simba ra Mwari riri kufamba mahari. Weya mutsvene uri pabasa. Nezita raJesu. Sunungurwa. Ora nezita raJesu. Sunungurwa nasi. Muzita raJesu. Thank you.
wako svika paunorumbidza Mwari, ramba uchitaura mabasa makuru aMwari, ramba uchitaura Mwari unoshamisa, ramba uchimbotaura Mwari unoshamisa. Nyasha idzi dzatosvika, nyasha idzi dzatosvika, nyasha idzi dzatosvika. Vhura muromo wako umbotaura mabasa aMwari, shamisa muromo wako umbotaura mabasa aMwari. Nyasha idzi dzatosvika. Ripapa yaterevekata Nerababu shikiri derebekiaba retete yekata masheteriata rekeke yete yabayaba nezita la Yesu. Mhepo dzemweya yerima dzose ngadziende, mweya yetsvina yose ngaiende manhevanasi. Tinorayira mweya yerima yose itame iende. Ramba uchinamata, ramba uchinamata, ramba uchinamata, ramba uchinamata. Baba upasia muringani. Ramba uchinamata, ramba uchinamata, ramba uchinamata. Pano pane varanda vaMwari ane nyaya dzake dzanoda kuti dzigadziriswe. Pamba uye pano, pamba uye pano. Vafundisi vari pano vasiva kunyengeterera. Ane nyaya dzake dzaari kuti handisvika kubva paconference ino, Mwari vasina kundibata. Pamba mhanya netsoka dzako. Regai ndikumbira vafundisi vari pano, regai ndikumbira nababa vari pano. Nyasha, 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 nyasha. Repepe yekandamandere, redede dandamanda. Ana vaifundisi, come and help. Ana vaifundisi, conference hino ine vanhu, come and help.
wachekwa, baba wachekwa, administrator tipeiwo zvekutorera midziyo yekutorera vofari. Haleluya. Ndichine vanhu here? Haleluya. Kana Jorodhani rabvongodzwa kudai zvinoda unotanga kuwira.